panguva ine kunzi Zimbabwe is burning, hazvina kumira zvakanaka. Pane latest development yobuda inyorwa ichinzi aiwa the permanent secretary in the Ministry of Finance George Gwamatanga panguva ine onekwa kunzi ari kuluta mari zvakanyanyisa zvokuti pane matransactions ese anoitwa negovernment netreasury ari kuonekwa kunzi ari kuya achifanira 5 to 10% of every payment done by treasury. Ndisandapinda mashoko panguva ine zvinyasobuda pachena zvinyasoona kuti muZimbabwe kwatiri kuenda hapana. Totibo subscribe like or on the bell icon. BBC inobuda nyora chiti Zimbabwe is burning. The Parliament of Zimbabwe has received agonizing reports that Permanent Secretary in the Ministry of Finance George Gwamatanga is receiving 5 to 10% for every payment done by treasury. Gwamatanga, as he is notoriously called, has accumulated more than $1 billion, becoming the richest civil servant. Bikita West constituency MP Energy Mutodi, Zimbabwe is in deep shit that the corruption that is happening in the rural areas amuna zera nayo. Poor people are languishing in poverty and ZANU-PF officials are sucking the little they have. Zimbabwe is in deep shit. Panapa ndo post yamunoona Energy Mutodi inonyoka in the screen yakanzi the Parliament of Zimbabwe has received agonizing reports that Permanent Secretary in the Ministry of Finance Mr. George Gwamatanga is receiving 5 to 10% for every payment done by treasury. George Gwamatanga, as he is notoriously called, he has accumulated more than $1 billion, becoming the richest civil servant. Ndo mashwaro kuda panguva ino chionekwa kunzi aiwa mana Gwamatanga panguva ino vaonekwa kunzi vakomana vari kurova mari isikamboiti nyika yeZimbabwe, macitizens achistruggle achisafa, ivo zvavo vakagara panodziya. Zvitiko zvinoonekwa kunzi ndo zviri kukonzeresa kuti VP Nkosazana Chwenga varise panguva ino vasimuke varambe corruption. Noda kuonekwa kunzi ma-state institutions panguva ino ese they're struggling, they've been captured nekuda kwezvigananda zviri kuonekwa kunzi from all the dimensions and all the corners dziri kuonekwa kunzi ma-sources of income zvigananda zvakabata. Pina comment section medu mutudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Usaona subscribe or like, pamwe chete notena on the bell icon.